Kule mani ndati moyo mutu inomera paunoda maiziya. Hapana kana yakanyanya paya maiziya. Mwana uya weka ndaitongodanana naye zvangu but ndaitoiketa kakuti ndikudanana nehure paya maiziya. Okay, saka waizorambira uchidanana nemunhu waiziya kuti ihure. Unopenga here nechikombera chembanje. Oneka kule mani maitikira akaita sinhiri rikairi. Takasvika tiri machinda paya maiziya. Apa taida kakupa mazhanje ka. Saka takabva taronga information yedu paya bhobho zvekuti maiziya. Tikati wana afanokwira mumuzhanje ka. Mumwe zvakasanolenga achitamba ari pasi maiziya. Tadi pedu paya kule mani kudai nekudai maiziya. Okay. Makabva maita seko nechikombera. I'm a bit lost ka. I'm trying to put the pieces together. Mawani kule mani zvimwe zvinomboitika muZimbabwe soka. I'm sure said rakatarisa mbuya nehanda pabundu reriyeka. Aiwa rine zvarinokonzeresa chete because mawani. Oneka kule mani pakangosvika masoja kapa takachikora pamachipisa paya zvedu maiziya. Apa pakangotanga kujamba muzirori mavo ka Rastamani ndati pakachutikwa munhu. Mudhara ndati pakarohwa munhu mudhara. Nonsense. What kind of nonsense is this? How many stories per 1 minute? Unopengerewo nechikombera. Kondaita seko nhai kule mani ichinzwai munzwe kandada kusvika panhongonya yenyaya kamaiziya. Inzwai munzwe kachisekuru chacho yandakazoita pai. No, rubbish man. I can't listen to your nonsense. Handidi zvekutemiswa musoro inini chikombera. Ndaitoti wakachinja kainini. Kugara kuAustralia 5 years dzese ndaitofunga kakuti munhu kaini. Izvo uchiri kungoita zvako zvembanje chete. Mikule mani musareda kundisaizei manzwa akafutseki manimi. Chizezuru chedu hachidaro enda muchisanganisa nyaya imi. Ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho No, chikombera. Watanga kutaura nyaya yekuti waidanana nehureka. Wabva ipapo wakataura nyaya yekuti maida kunoba mazhanje. After that wakutaura nyaya yekuti makarohwa nemasoja. Saka toziva zvipi manje? Handina kumbobvira ndambotaura nyaya yekuti ndakadana nehure inini kubva chizvariro changu chaicho handisati kana ndatombosangana newedhi rakadaro. Ndokutotanga kutorinzwa nemi izvozvi zvini. Nhasi uno kutaura kuno. Saka siyanai neni zvangu kule mani. Chinzwai munzwe kakule mani maiharandi vanogara padhenapo ka. Saka dheni vanogara nekafrendi kavo ka. Saka tikutongopfuura katakanovapika vese maiziya takaenda. Okay, kamwe kacho kakanaka here kashamwari kacho. Handidi zvokupuwa mabhebha akashata kainini. Mirai muoneka kule mani. Ko isusu tisu tichakusoterai vazukuru manyama kapasini racho maiziya. Saka how's life said kuno kuna girls? Muri kuzigonawo sei henyu in this African country? Isusu boy hedu. Kungodaiso nekudaiso paHarare. Ko hapana. That's nice. Ko vamwe vacho muri sei henyu boy here? Vari boy zvavavo. Kungoti vakabva kumasvingo last week. So zvakawanda vasati vakunatsozvinzwisisa. Hazvisiri zvere nhai migration asikana. Nhai asikana mungabva madodarovo here. Okay. Bebinzwaka. Tiri kuti tikadai soka right takano. Imbomirai baba vemwana. Imbotimirirai mimi. Tiri kuda kumbotaura nasekuru vekuchandwa. Nhai sekuru yenyini. Hakuna mabasa echikadzi here kuCanada ikoko tiuyewo. Because nhamo kuZimbabwe yatinyanyirai. Nhai mimi Helen muri kubva madoramba muchitaura nemukomana wacho ari kudofanira kuita wangu. Ndochi ichocho tisirevo dariro vasikana. Dariro reiko nhai masikana? Inge imi muna chikombera wenyu wembanje wanhai asikana. Tisirevo izvi. Iwe putseki maniwe. Ukuti ndingati ndine murume here ipapapa. Munhu ari kutorara zvake nembanje uyu. Ndisiyeni. Ndotodawo kunzwawo zvekuCanada izvozvo. Ko nhaiwe muzukuru. Ndiri kuti wandiudza kuti tiri kuuya kumabhebhi. Izvo wandiuisako kumahure. Putseke mani. Nemiwo kule mani putseki manimi. Handiti muri kuona kuti mukadzi wangu akukukrashirai manje. No mani. Ko tauya kunana mai Harandi seko inini ndichiti tiri kuenda kunana Tariro. Apa ndadhomoka mana. Naiwe chikombera. Tariro ndiani? Iwe siyaneni maniwe putseki. In fact mai Harandi namigration burukai mota muno izvezvi. Mukanonoka ndogona kukudirai maglata panapa mazvinzwaka. Misai mota tiburuke kwacho. Warivona dzungu rako kamai Harandi. Yesa yapindira wereshende ngole mulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndirikwa handiti ndakakuudza here kuti ndiri milioneya ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri serious ka. Tisu mabrand ambassador manyama. Kune vanoda kuitirwa maport clearance ka. Ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kuBeera ka. Saka bata isusu veBears Freight Logistics ka. Tisu tine chimuti mazuwano maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Ta clear ka. Tinobva tatransporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira.
takanorova waimonerera katakanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyuka, tine maajenda ari kudhebheni nekubhera ikoko kanditika. Inzwai inini vabereki, masini enyuka anosvika zviri sefi. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi cheteka. Aiwa, munobva mawanirwa mazidhiskaundi manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika, batai mukoma wangu Mautoka, mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa paskrini apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere kagaizi rangu, ingoendaika pamaofisi edu isusu kapanhamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handitika. Ehezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.